Indika mumanyisa akavhunaka ndiri kuverenga natiri vasvika patori chete rese yedu 100 meters apera hakuna hatibvumi taraone kumhanya kana akufunga unori pa3/4 base kuchena ndikangosvika pabata tambo ndikasheka pa1 pressure 0 akomana ish 4 anditi ndoda kutopera mupere enda nchitoidawo nyaya dzekuperedzi ndimugondondoita here akomana musataureza izvozvo 7 soro yangu yakanaka singambobva ngafona nekusura ndozvandava kutoita zvekana pressure ndisiri ndipona inda kutogara namba 8 kutorarama kwacho kwaunenge watoita ipo 8 ngapedzi putz ubeterwa nani aiwa mpostori birirwa kana mutenda wavo wasura kurarama ndozisi chiite naro wapera naro anoenda kuchikwa Wedzera aliona ndokusukuma na kutevera wakasukumuka kwenda zvokuti wakatara zambasa resewo unoshandira niwo kuroonekere ndiye kumachicha nini but manje nambanda kurohwawo munhu arikuzeneke munhu wese ndinozomudaidza kechitunda aiwa munhu arikudza namamukachakara fight wane yekutanga anza masendeke munhu wese apa makurohwa manje pamudara highest degree of poetic precision mpostori ukarohwa apa usina chaunogona sinuka ukarohwa but akatadza kundirova ndienda nezvipo zvakazviri because ndambomurova 1 akatora kuti uti kwawedzera ndakarova vanhu vese ari kuramba chetisakurohwawo maita munyama mungada musinotora tiri pamutambo tamborona uyu ndowandira kuti ngotaura nyama no problem uyo anomhanyari mafaira but inini atizvekutoa ina ndambokwanakaiti ndakamboitira kuti mutsime makatora kuti mutsime ndakamutundira mutsime life ndapurani pamugoti ndapurani patoilet vanhu vakati muri unogoitira kuti mutsime vanhu vamupa iyo munobva kupi pamudara ndakwenda kunobuda chomundani apa igaro zekuti menze mudziri munavi handisi munyara kaiti harike ninyoti munomanyari mose mombe senseni nyamba mombe isikadi 6 kusvika kwanobrosiya mumwe rakatirika pamusari senseni munasenseni bobho zvakadaro aiwa igame nzara president igame rova munhu mpostori tirakuenda harori munhu ucha 25 chii chakwanda vanhu nemapostori muno vanhu mapostori akawanda kuvhura vanhu kupi ko marasta nevanhu chii chakawanda marasta avana kuvhura vanhu handi vanhu ivavo vauri kuti vakawanda kupfuura vamwe vanhu ivavo havasi vanhu initore ndakatomboitamba ka ine mabhobho inonzi apakaiona kubata pakati uya ndaiona mazina anononheva 1 days iro chikairo yakaitisisa
zvavanoita kwedu kana uchinge wagona kwedu vamwe vanobheja wai kwedu vamwe vanokanda mbudzi kwedu vamwe vanobheja waya kana zvava sori ngomamo inosimba Roa vanhu mudare. Yo Mupostori, uri wekupiwo musha kwako? Noti chii? From inside. Ndakambata pakapa. Ndenda kuzati ayi manje mubvunzo. Handana ida kubata. Uridzira manje chamboko panapa. Iye kuti akuregera uchirova ane kachimbotamba. Wana kutamba boti kwekwe yake. Kuzati ndimwe ndinodhona kutamba tu. Kati unoona kutamba tu mfano wangu nobata kwa wandi. Akangoya apa ndakana nomubvunzo mubvunzo. Postori anotaurisa mani. Paunotaurisa postori. Bonzo kapostori. Ndoro kubana pana bonzo. Kuzi. Rabo ikeza kule. Bana mama. Kuzi. Wani muna nomura nyuchi masikati asina kupika hembe asizinga muru. Ana makanga nyuchi mune muchatamba ndegere hapa. Apa muchatambi tsoro gapa. Ana makanga nyuchi? Yes. Zvinore izvizvi. Munhu akaipisisa. Yes. Very dangerous. Very dangerous person makanga nyuchika. Nyuchi adzikangangwe. Asina nyendo. Kakanga nyuchi. Ndizisiye. Yes. Matsosi hawo. Gara pasi. Asimanye nyuchi dziri kuonesa dzedzika idzi. Kuti udzikange unofanira kutanga wadzihomora. Pane padzinoungana pamukoko. Saka chichi chakugumira. Ini ndati ndinoomora nyuchi dzika. Masikati kwakachena. Ndakapisa hembe but dzika. Ayo mposo ibva panapa ino. Anenge atora chinechi chinodzi chini. Ndini support ya Mupostori ni Madzibaba. Roe vanhu tiende. Postori atambe mani. Anogona. Anogona. Agone. Aiwa. Mupostori ndio wangu mani. Madzibaba. Mira mukazibira 2 minutes. Kashitana kwabirira. Mira 2 minutes mukazibira. kuzobirira magrade angu ekumajeshi. Ya ndati 2 minutes andipave ndati 10 minutes. Wosori pa animamona avura. Ndine bike ndikusvika manje simba friend. Kana uchisoni butsi. Kwasara 2 minutes. Aiwa mira. Ramunhu Ndasvika usiku pamwe. Hanza handizozvamona kuimona. Kutomgarira aitamba Mira woni ndasvika usiku cheteka mawani. Ndiri padhuze. Apa gava wanyura uchitengesa masaga here saka ndakusvika here ndakanaita kusvika kuUZ muioni here neni uchitengesa masaga wotonotokwasvika kuUZ chamusingatozii manje vanhu vanosvika vaUZ vanosvika nemamishenzi akasiyana umwana akatosvika vaUZ vake but ukatomubvunza robotics haadzizive but akasvika paUZ umwe kutomutaurira kuti can you define philosophy havagoni saka hakuna dira apapo ndokwaagunapo chamboro chiripo semunhu ari kugona anotaurisa Samuti balance yo. Mupostori balance. balance
Dinga msaka. Ana chari kutomboita, ana chari kutotamba apa. All right. Silence in court. One Mupostori wanzi uri dinga nekuti tsori yaAfrica 2468 indine 2468 saka tsori ine yakada kukubata ndikada kumuti usikunzveta anondita sei Tamba kusawanza mashoko kana kuti ndisandingadi kumita sikunzveta atiti zvese kutamba zvinhu zvekubhora Uzadzokera kumashure Mupostori unotaka Gweja mari kai. Ona tsoro dzakangana Kanya. uyo mwana wako nasi zvakana pamfu izvazvimbokona zvinhu ndapenda Ranga munhu. ndichauya Kanya. Ranga munhu. ndichauya ikoko baba Pinda Mupostori. ndichauya ikoko baba Chauya ikoko. Chauya ikoko baba. Chauya ikoko. Iko baba. Chauya ikoko. Chauya ikoko. Wataka Chauya ikoko. wachatamba Uya. tamba apo wacha Makondo. Kuzoreze makondo. ikoko baba tamba ikoko ndoya ikoko baba ndoya ikoko baba Hallelujah. How can I pray to deliver children without a cup of coffee? baba ndoya ikoko baba ndoya ikoko ikoko baba Komanyara seko. Kotime kunze. Agora rachuka. Arove. Rachuka ati kana tureria zo idakirwa. ndoya ikoko baba ndoya ikoko ndoya ikoko Kafamba karo baba ndoya ikoko baba ndoya ikoko ndoya ikoko idroy. ndoremba chike Hai draw. mamwe ndinaona mamwe ndinaona pamabhesi emubhedha iri ramutaura nderidzi is this hotel or what Hai draw. ndora ndiri kubvunza kuti rembatya here feelings of inadequacy what Feelings of what? feelings of inadequacy will not stay with me for to declare the fact that this one is dead. It's dead. Never. Never. Mashoko ari kundokadza singambobvira Nokusagona unotofunga saka paizini ndakanotsvaka ipo paizini ndakanotsvaka tengesa madomasi wachitengesa madomasi extra hours Akuziye. Andi kubhoroshero. the information you wakambotamba tsoro manje ndakazviita manje ndeida kubai mukana rekriti zurichi azania kwese ndakasvika Mdara kunyema wasika uzuriki wewe. ndakamubatisa ndakasvika tekriti zurichi ndikasvika futfu azania ndikasvikazve wachitei akumana ndichibate basa ikoko baba Ndana adyiwa. Madyiwa. ariwadza nyaya ariwadza sasi wakomana serious tamba tsore mukura kwese kai mumusezokana mungave kumurumbe